you. Hi guys, Masquera say, can you hear? And they're not yet home. I'm not. I'm going home now. Guys, Masquera say, guys, imagine it sucks kusura chitora chirungu the whole day. Guys, kusura the takwenda mbasi kwa shipira arungu. Guys, kusura the whole day speaking in English. It's yo. But anyway, yes, I am, Sisi Sonia. Yes, I am. Oh, I am. You know your girl now. How are you, Sisi Sonia? Yes. Imagine, even tomorrow I'm starting very early. Early. 6. Very early. 6. So, guys, Masquera say, guys, how are you? Are you good, guys? Masquera say. Are you good? Are you good, guys? Basere. Tari. Yes, Nandipa. How are you? Yes, Tari. Arisi bas. Unoziva kuti ukangozviudza kuti kuva mwe vari kuzviita sei. Unongozviita kuti unozati kungoti hamuzivi guys. Kwandakabva neasi ndanambozorora guys, ndanambozorora ndadzoka kwandakabva ini mukaanza kuunderstanda guys, mukaunderstanda kuhistory yangu munotoona kuti ndiri munhu wekuti handina challenge andinokwata yandovhunduka. Izvozvo mukauya mukati kwaita mari pamugodhi handi kwakati tinonowigwa tiriko ndinokudza kuti handi, let's go and take the risk. Basi rauya. It is ready. Go out, not in service. Hands that's what neno kumastiti kwako tiri kwere kumastiti atiri kubasa. Kubva kusaini kutobuda izvozvo. Tasira kumabasa asikana moti tichaona nguva dzekuita zvemastiti ere. Tinoda zvedu pisi zedu takatobloka kwakawanda siro kuti tiwane kuita peace, saka tite zvepeace yedu pano. Right. Andiswe mgrupu WhatsApp rema link. Unozouya kuseri zvenhai mamwe. Zvo ndingakuisa pa WhatsApp pa Facebook here asikana. Ndingakuisa pa Facebook here. Waiting, you are tired of you. And the good thing is your home is waiting when you are tired of. Oh yes, if I'm tired. Oh yes, just like what you did, Sisi Sonia. Just like what you did. How many years did you spend here? You got tired and you came back to Africa. That's just like what you were telling me. Just like now you are home. You have your house in Mhlanga. You are relaxing. You are just like what you did. You inspired me, Sisi. Makandi inspire. And I do 14 hours child. Sure. Hands again, but do it. Kuno kutora shona nani? Kuno chitaura. Leave Njokma Street. Let's leave Njokma Street. Let's leave Njokma Street, guys. Hands I'm not going to know. Makusina Antina kunonoka letu. Antina. Let's leave Njokma Street, guys. Ngatite zvinzodi panapa. Vanotaura let them talk vachanyarara. Shirino zongofa mugare makachiza shirinofa. Kana mhepo dzikasunga dzosumuka dzodarika. Yes, intombi yendla. Kwai ndatoti kusati ndani chiri ina ndakataura wani ndikati ndichanonoka kubuda. I said it ndikati ndichanonoka kudzoka. Ndakazvitaura wani ndikati ndichanonoka kudzoka. Mangwana chaya ndifunga kuti nditomboita live because ndichamuka makuseni cheche. Ipo pakutonosvika nekugeza nekurara. Mangwana makuseni seni chako chai kuseni. Ndichifanga ngenda tobuda 6 o'clock ndichifanga ngenda tobuda 6 o'clock.
Saka, yes, Shami, how are you? Gid Chelsea, long time, what are you? And what time is it? Go eat 8. Past 8. Hands on Daku some group rema course we inbox kwangu na Ashley. But I Ashley, she's the admin. But I Ashley, she's the admin of group rema course. She's one of the admin of group rema course. Mukoma masimbaru ngondini and Dr. Life. But I told you, but I gave away panu. But I gave away panu mukoma masimba. Ah, tiwenya yavo. Tunutu wa eda TV pono kuta tinga baba edivo gapa life. Tinga so itigwa shebi mashura. Katangi gapa muromo. Oti mazwano ti hehe. Oti mazwano kune waku Africa sina kufara. Hama ndofunga kana ndava kuno kana tukudi. Hama ikatega ndisumudze mepeka singa ikati. Oh. Guys, kune hama yaku Africa sina kufara. Yakaona ndisi kune kati ikasumuka ikati mchimbiya ikati uyu kuchimkwaenda uyu kumkwaenda gai ndiko kungumepo ngadze musumukire mepo ngadze mutevere vavengi ngava musare mundu musumasure asi on the other hand akuna mepo. I don't believe in that. On the other hand, gore chitanga I prayed to God kuti Mwari ndidzurire iwo vanhu asina kukodzera kuve mukati meupenyu hwangu. I think it's happening. Somebody azvimenshena masikati paanifonera palunch and I think it's happening. No, havasi vavengi vekumusha kwedu guys. Varoya havariko but hatibelieve hatitambi navo. Kero bhazi nasirano mumbozviona kuti ranonoka kuuya bhazi. Mumbozvionawo kuti bhazi ranonoka kuuya. Kari ratouya bhazi. I don't think I don't think it is the village girls. No. That we are talking about it. Number funga maskat. No. Pachishanga gori papa January chitanga. Remember, I even mentioned Rauya bus. I even mentioned Njiti Mari. Gore no mari ngati visire on isokati kombereza. Vasinga fangunge vari mukati mopenyu wedu. Vasinga fangunge tichiona mukati mopenyu wedu. And it's God doing that. So God comes, but it comes in a different way. Vokutaridza. Antuona, vokutaridza. Iwe kana wakangwara zvako block. Second is ndakapinda bisi kani. Ndakapinda bisi. Asa kuna ari kuburuka. Kuda kuenda kumusoro cha kunesta life ndiri chipfira varungu. Kumanga ndidi. Hi. Katinde kudenga. Takaenda. Basi. Tirimo. Multi-domination on Facebook. That's right. You talk on Facebook. That's right. We are going to donate on the Congo on Facebook. Video. You can show up on. Shoot on the noise process. Saka. Kana mwari vapindira vanobvisa marabishi also. Saka I think that's what is happening in there. It's a pruning session and we have to allow God to take the lead, and exactly is doing that. Mrukuziva kuti yes, the power of a pyramid. And nizuro cheshe ndakambokunda nasi cheshe ndazvifunga ndikati pati ndikufungira pane munhu andifonera ari kunoko. We spoke at length achizama kundionesa nekundiudza zvakawanda nekundiudza kuti ye munguziva vanhu vakutemhura mberi anditika vachitaura zvangu vachitaura zvinhu dzavo chichi UK welcome to unoda chichi hauna zvakati vachikandira malinks nekundiudza kuti sahwere wemutemo unotiona vachinditadza savhundusigwe sadini but mukutaura imomo pane pasi pesira chitinga tinamata pakunamata ipapo atonditi you know what, you should be happy. Ndikati zvikanzi should be happy kuti Mwari anokubvisira marara. It's true. Mwari anokubvisa marara. Mwari vari kubvisira marara. God is removing all the rubbish in my life. So I don't care what is going to say who or what. But gore chitanga matendesa aya. You remember me telling you pano nditi gore rino igore pruning guys. And ndika igore recession. Mwari vachabvisa. And it's happening. We might not understand. But sometimes regai Mwari vaite kuda kwavo. God is taking the lead. And zviri kutoitika. And isusu malive mubhazo tichange tichiita everyday tichinda, because that's part of our content. Munamato une simba kudarika varoi, kudarika vavengi, kudarika chi. Just hold on to God. Ina ndichakwatiswa nemunhu wonyama kuti akaenda kuchikoro anoti ndakadzidza ndakaita sei na tinomira naMwari.
So kuma street kana kupi guys, don't tell me about that because I blogged a lot. Iwe utata nesu iwe uyu ngoditsura iwe uyu ningasonditsura pari pavideo iwe vakatozvisungukira vanhu vakatozvisunungukira zvavo. I told her that if she talks to you, you understand, and if the listing is going to be on the same day, you understand, that we can actually do it. That's what I told her, which I know is not possible. Zvoitwa nesiko yemusaita Document. It's fine now, yeah. It's fine. Akatsama I don't know kuti akatsama yake. Right. Or even London. Saka guys, ndingoti pamberi takaenda. Ipo bhazi nasirambeta sekumira kudai nguva yakareba. Zuva akatsama aita sei? Ndichatomufonera, handisi kuziva. Ndichatomufonera aita sei? What happened to you? No. Just tell her that she look for that Manchester or even Hammerbeck. You get as time go reach. Go just send the money. What happened? Which process where you want that? Mr. Bureka. Yes, sir. No, imagine now which document where you won't view. I just say so. So which one you won't pick? Zwa sidofo. Hey, yeah, I actually it's work and apparently kana kumbuka. She'll tell me. She'll come and tell me kana but kana kumbuka. Zwa sidofo. Asidofo kana pane zvanenge abatikana she will tell me asidofo the social media kutanga udzwa zvinhu and you think is one of believe izvozvo kuti kwai mele akazondituma akazopa ndodo. You think is what is very manga believe ndodo over any? Who is ndodo? Chichinonzi ndodo. Mugotadza kuburitsigwa recording. Vanhu vaya vanorecorda kamunoziva kuti these people they do recording for a living. Pagotadza kuburisiwa recording. Kana kuburisiwa Zuva is smart. Kana kungazi munhu ari smart ndiZuva. Zuva is smart. Angatoya chitondituka kuti watadza sei kudai kwete kuteerera zvenonsense and rubbish dzemastreet. Skati edlamini tata lo udoti wako yofaka le phandle. Faka udoti wako yofaka le phandle. Faka udoti yotata lo gossip yako yelahla le. Who is the person who was talking that? Antaneshe. Anit ndiani. Anyway, we don't address nonsense pani. Pana mwana sinakana bazo kuti we don't address them chose. It's very smart. Those people they do recording for a living. Did you get a recording or a screenshot? If there is none of those, then I don't think it's wise for you to come and tell me that rubbish. Ziva is smart. I am smart. It will never happen. It will never happen. Ziva is smart.
tisatipa vanhu following zvokuti ngotauri zvekumhanya tichitaura mastedu nevanhu vasinangana nebasa resanta nezvei zera racho rikutora izvozvo paupenyu uzoti kwai munhu akadaro anobudirira achaita something paupenyu agobudirira goti kwai mwari hamusi kundopapadza ini ichadai uchiita basa rokuti tukana nevanhu vakuru vausingazivi nekutaura zvokunyeba nevanhu vakuru tinokunamatira isusu. We don't say a lot of things, we just pray for you. Zvatopera. We just pray for you. Look at the age. Inotaura zvokuti Melly akati zvakati munhu wandisina mbudzira ndakaita nyaya naye dzakada never paupenyu never. Otaura kuti moti kwai paupenyu achabudirira agozoita life agozodini. Look at him, look guys, zvimwe zvinhu hamufanirwa kudzwa neni zvitarisei mika tinongotarisa tonyarira gozera racho kuti nditomudayira zviti. Look at the age, look at the age, look at the age. Zera remwana wangu iri rinoya richitukana nevanhu nekutsvaga nekutaura zvinhu zvisipo pamazera edu. How many lies had he said before? I must sit there. Ndichistress nevane zvinhu zvisipo ina ndichistress zvinhu zvinandibasa mirai mugozomona zveipa kana akuya achikuchemerai pana akutambura siya zvakadaro uchamuona akudzoka eipa upenyu akutambura. Mwari vanopenga here, mwari avadhakwa. Nhasi ndanuka kupedza nandine shift hombe nai zvakushamiso kana newewo. By the way, Michelle, please don't tell me about what I'm going to do. Don't tell me about those people. I blogged for a living. Ndauya pano tizotamba kuti timuzondiza zvinhu zvekumasiti kutobloka kusada kuona nokuti they just do gossip for a living. Hani mukuona saka musina chinhu zvokuti kwai ndingari kunditsvaga ndingari kunditsvaga chi please. Katona asingandiona chinditsvaga kwacho kunditsvaga simela akandisingandiona akablokwa kuda kuti akablokwa. Haiwa mama rasa tingazvinesa neuya mirai muchiona shama yake ichauya yaMwari. Anotamba vanhu vanotamba nawo seni hangu asatambiri nachida ndasizerera nditori zera ramai vake ende anozvitorera kutukwa ndoko anotora kutukwa achitaura zvinhu zvokunyeba achitukirira achidini inini zera rangu ndinongomukesa zvatopera kuzvivigira kutukwa uchangofa achitambura paCape Town apa. Vamwe vana achibudirira zera rake achengetedzana nemasiti achidla iyo 50 pound 50 US anenge apiwa nefacebook chete. Kusura tichiuneswa nana ndeimiti bhasi takaenda zvatombovava kuti wada kuti chiya iraitenza handina pokubloka tara ndakachinja namba. Halo wakomana mukoma mazimba wauya. Hey mukoma mazimba wamuka nandakarara. Matairizi woye pembere mukoma mazimba wauya. Mukoma mazimba mudairizi akakwana ndiri mudairizi ini. I am reformed. Halo makadi hapo gari pine bus. Kweli kune mabus. Makadi ko sisimere gari pine bus. Pine bus. Yes, my brother, how are you? How are you sisimere anza jam koma mazimba. How are you? Mwana mai ndiri mupenyu wedu ndinofara mandifadza wedu mandigonera chaizvo kwani kwa mazimba uyai kwa mazimba wafara kunzi uyai ndafara ndokutendai chose simeni makadiko hanzvadzi yangu ndiri mupenyu hanzvadzi uripi kwewe in South Africa ndiri kuona training dzoti chii chiri kuitika aripi kuDubai here aripiko munhu ndiri kunyika uripi hanzvadzi yangu ndiko kunoku kwandiri kunoku kunyika dzevarongweti sisimeli hanzvadzi yangu uripi mukoma uri kubvunza ndiri kunoku kunyika dzevarongweti hanzvadzi yangu mukoma mazimba yako UK wakomana madairizi dzwai hanzvadzi yangu mukoma mazimba yako UK mwari akanaka wedu mukoma mazimba ari kufara iye hanzvadzi yangu uyu sisimeli mwana wamai wangu uyu ndo first born yepamberi ine zera nana simeli
Saichona simeli ndikuona mwana wa mai wangu chaiye. Anondida mwana uyo, anoda mukoma masimba. Sisimeli oda mukoma masimba komana. Anoda mukoma masimba. Dali sisimeli munhu wese ada mukoma masimba. Wakomana vanobva vafara kuti mukoma masimba tinowada kani. Tinowada ndinokudai of the mess awa ndinokudai kani. Makadiko madiaries. Ona yaku UK. Hey, kwana Linda Brooks. Alikwe Linda Brooks. Mamuchanya kuda kuuya padhairis mamudodi kunyoresa vanhu here kana kuchisvika Takati Linda Brooks aliko here ku UK. Linda Brooks chambwa ya mukoma masimba. Allo ndilipo hapo. Allo sisimeli ndilipo hapo. tiri kukunzwai chaizvo taurai Pamusoro madiaries mukoma masimba vari kurecover from mental health. Ndapota pamusoro wanaume wangu mukoma masimba wanyepe vari kurecover from mental health. So please madiaries wanaume wangu be encouraging. Zvanani ukatabva kure mwana yeza uyu ndapari nani weduwe panodo taurai mukoma masimba kutaura kani weduwe umboseni boya zotaura ndibaizotaura zviri pamwoyo kani ndikanditsvage network ndiri kudzoka mukoma masimba umbotsvaga network ndiri kudzoka simeni taurai ndotozoda kutaura zvandokudza kuti vanhu vane inonzi personality disorder brain personality disorder zvakaoma imika zvakaoma guys zvakaoma zvakaoma vedu awa hepo ichiri kudikama snake undergrass imi chizvisiyai hamuvazivi here vanhu imi mungashamisika kuti mumastriti vanenge vati kwaenda kwaenda mhepo mastriti vanenge vachimirizika chaizvo kana vauya mungachashamisika naizvozvo here inge chero masocialise vanosvika wani vanotuka usipo kangosvika vanochinja chuni hamuvazivi here anozobuda saga zvakanyanyisa isitovaziva saka ukangoziva kuti munhu anenge ane problem yei haunetsekani ukangoziva kuti munhu anorwara musoro haumboiti puresha nazvo munoziva miraini yatsokudza ichinhuwani nyaya yekurwara musoro iyi guys imi majera kuona vanhu vanoti homu vachirwara munoziva kuti tinotorwara pfungwa idzi takawanda tichifamba kudai tichienda kubasa tichitodii but tichitorwara pfungwa takawanda zvekuti tu magwariro ndo akasiyana chete magwariro ndo akasiyana chete asi munhu asatogwara pfungwa tinotogwara pfungwa idzi magwariro ndo akasiyana chete endo urwere hwacho usazosangane nezvipoko kana let's stand if you are a long time ndogwara ndo mental health yacho iyo zvakaoma vedu zvakaoma tinogamuchira vanhu ukangodzidza munhu personality yake ugadzidza munhu zvaari unotomugamuchira sezvaari unotomugamuchira unoto ndo zvaari asi unongomuda uchiza mabreak otogumira handiti wazviona brenda utozviona wega kuti handisi normal unotozviona wega kuti panapa zvinhu zvanda kutoita
is not normal. Unotozviona wega umboudzi menda kutamba ikai. Saka kugwara tese tinotorwana pfungwa idzi but magwariro acho ndo akasiyana. Kune vamwe vanozoita depression, koita vamwe voita bipolar, koita vamwe voita dzinonzi schizophrenia dziya, koita vamwe vanonzi personal disorder. Tiri kudzidzisa zvakawanda vedu, kudzidzisa zvakawanda mukudzidza. Aiwa kudzidza zvakawanda, vagwere vakawandisa vedu. Hanzi kune mbafere kuno. So I hate kuti kune vamwe verudzi rumwe vanopinda here kudii mudzimba vachibaba. Nasa ndazviziva hangu, I don't know. But ndangonzwa kunzi kune rudzi rwakataurwa pano palive chinzi vanopinda chikuti kuno kunogona kutosiya tosvikanzi kana kune verudzi ruti vanogona kupinda mudzimba vachibaba. Because hapana anombotarisa kuti kuita nezvei next door, hapana kuti hautomboizivi. Saka ndofunga chi vanogona kuda. Kune kwandaona chiva ndokurwara kwacho mama rasta musatobva vaite serious, ndokutorwara kwacho, ndokutorwara kwacho, ndo mental health yacho. Kutyisuka kuti wana ngoya manheru chete, kutyisuka kuti woya manheru chete. Peda apa pasike madhayari zapasiva manje, madhayari zapasiva ndopeda. Kuburuka nacho saka bhazi rambomira madhiraivha anga achichinjana, madhiraivha achinjana, ndauya nadhiraivha munhu mutema, ndosaka rambomira paya. Saka dhiraivha munhu mutema aita hand over akapa ava, hanzi muripi? Ndikutobva kubasa ini, kwanzi mbavha hope, ndikutobva kubasa, ndikutobva zvangu kubasa, kwanzi paraundi pakupaziva queen zvokuti ndakarasika unotaura imi SIS MELLY, unotofona kuti imi makutodarika apo, unotofona. Aiwa atembi malevhi ati ticharega here, tiri tichitoita hatitoregi izvo zvayanga idori content, hakusi kuma 11:10 ipapa tadi dori tatombopinda 600 something malevhi iwaya. Saka unoti tingarega, hatimboregi isi content iyi tichiregeswa nei? Hazvina kana basa enda zvitorambidzwi kuita live yako uri mubhasi, hazvimborambidzwi. Nhasi taenda kunemwe public space, kunemwe public ningikiso kwataenda, tikatosvika ndasa pabhenji pata takagara mumamuri murestaurant. So pabhenji pata takagara papa pane zvimwe zvasikana zvinoshanda pahospital ipapa zvanga zvichitodyawo hazvo papari palunch zviri palive. Ndikatomhorosa vanhu vanga vari palive kuti hallo, zvichitomhorosa uchinzi do you want to speak to your friends, but I don't think kuti vanhu munomu because chirungu chacho chakati bhende imbi chana, chakati bhende imbi chana. Saka iwa kumba hatisikuregera tikutoi kamota kedu keredi katinoona everyday makuseni kayaka. Nhasi kakachinja akasikwa aka, panenge papakaimwe, panenge papakaimwe. Mazano ndakuziva peshe, ndakazochimaster chigame. Ndakazochimaster chigame, ndandawana kurashika, ngode ndapfuurira kana ndasara shure. Ndakazochimaster chigame. Hanzi musarege aiwa nditirege malife d nhamo ichauya kana ndazotamazve ndaakumwe, nokuti ndatotama medu mangwana mangwana kana ichita life ndoita life masikati. Aiwa mangwana tine life masikati ndendadzoka ndomuka makusenseni, ndikuenda makusenseni but ndodzoka masikati. Tonyatsobaya life redu tichifara, tichitamba, tichishodesa satani tichitomushodesa kumudza kuti tiri vakundi nekupfurikidza isu. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Nhasi chando chachiri nani, hanzi mogara muestate here. Nai Anabus andoziva kuti estate kana kuti chii, usandogara kumbaini. Meno kuti kune maestate here, meno kuti chameno kudai ndiyo hameno. Zvasiyana kane kuAfrica kuti estate unoziva nekuvhurigwa gedhe uchipinda uchidi kunongopinda. Saka tichaziva kuti estate here kana kuti chii handichatosiviwo. Hanzi mhoresai mukomo wavo, mumhoresai mukomo wavo ndiani. Isikani Eutas, yes mamoy. Uri sei? Aiwa mangwana long hours live kuti tinenge titoripo tichitamba zvedu. Long hours live tichitamba. Guys, hanzi Shakira muna here? Not yet. Ajani nyama January.
kumbi inde munoona kumastriti mose iko kwese atiti zvekumastriti tazvepano nai vedu tingamugonere satani ndakakuudzai kuti handitika ukaona ndogara ndichikuudzai ukaona uri target handitika yona wakana there is something chiri pauri there is something chauri hazviitiki it's not hazvingoitiki nje kumunhu nje zvinoitika kune munhu ane something chiri paari chinenge chichirwiswa chinenge chida kutorwa hamene kuti chii pamwe udofo chaunoida kutorwa pamwe kushata chekunoida kutorwa hanomaona I don't know kuti chii but hazvingoitiki nje panenge pane izvozvi ndinotoexpecta chinhu chikuru chakanaka chiri kuuya I'm expecting very good news izvozvi ndinotoexpecta kana hanzi kana mwana achida kugadzira tafura mberi kwavavengi vako there comes a storm first kunotanga kwauya storm first before kwauya that chauda kugadzirwa icho chokumberi saka it's not surprising it's not surprising aiwa ndichikuedhai kumukoma masimanda kuedhai zvakwana imboendai masikati kwamamuchinda kumalive samamuchinda kumuchimbonondidhisa imboendai ikoko mumbonondidhisa ikoko imboendai ikoko hamusati maaraiti kana maaraiti muchazodzoka makunyatsoziva kuti handii ndichino kumalive ndichinotuka vanhu good news is coming tasvika padeni oh yes hai asina guru vangu varipo veduwe vanobva vazvikira zvavomba vanobva vazvikira takuedhai wanhai mukova masimba nhambo kuedhai zvakwana chindai kumwe kuya mumbonondidhisa mugozoya muona mangwana mugozondiona kuti ndinenge ndiri mupenyu ndiripo well and kicking and hapana chekuchinja oh gulesi ndikutoti munhu kuzvikira kutya here uku asikana ndimakandivhurisira ndasingakii ndimakahondivhundusira kukati munhu anobva achimhanyisiwa bhozvokuti maserase kakuri bhozvokuti basa bhlato ndakasina bigwa muboora wangu namaigoro ndanzi muda kubikirai muboora uda kubikirai muboora asina bikirwa muboora namaigoro ndopisa kabhegi kebasa big kebasa munoziva here tine lunch box basa guys lunch box tine lunch box basa tine lunch box basa guys nimanje handigoni kudya idzimwe kwandodzoka nayo ina kudyiwa ini mbora kumuwirira vaivekani mbora kumuwirira the top pabita vasabika ngasara ndo right guys bona kutamba zvototamba zviye kuti zvokusenda ndozvotamba zviye knowing kuti so guys panzi maindivhairira neaistropes tafanana hanzi vaionererwa SIS MELLY kanzi kanodzaka kaya kanhu kasi kuna hakuna ndine lunch box nyari saka nditi makandidzidzisa kuti kwanzi unobika chikafu chakwandoisa mufiriji saka ndozvandoita ndongobika zvakasiyana siyana ndoisa muzopana chingwesi but manje sometimes but manje iwe Elina tinokublock usatigire zvinhu zvemapenzi zvekumaraini uko handitika don't bring us zvekumalaini ingomirira muchaona kuti shamhu yake ichauya muchaiona munofunga kuti ndine chekuita nezera rake iro riya nemwana mudiki ini ndokuwanikwa ndichitaura nemwana mudiki akafanana neuyauya kana makazvitarisa tangai manzwa vanoya kuseri
tangai mapiwa kana mazobuda maaudio mozodzoka muchitaura kana kuti mapiwa mari pakanyokwa kana muchimbodzwa nemuromo muzati munozviziva kuti vanorekodha for a living munozviziva indai koko nenonzi dzako kwandiri kufumugwa koko indai koko kwandiri kufumugwa koko kotaura kuti kana SIS shamu yako ichauya usakanga mupa vanhu maaudio mavoice notes kana kuti hamene whatever zvavanorekodha zvezvi kana pasina kuti kana SIS shamu yako ichauya iri kuuya shamu yako zera rako iwe unoti tekiteki nekunyepera mukadzi mukuru mbuya vakaita sei nochinyepa riri kuuya shamu yako uchange uchingotambura nhamba yeSIS kushanda yakachinja namba unenge achingotambura munhu moti kwaizvo zvakabva nekupi kuti kunongopeswa usanyeperere usataura zvinhu zvokunyepa kuvanhu social media ndezve 2 minutes mavhizi anenge akawanda zvemusiwoyo zvokuti musiwo unowana $30 yesocial media nezvinhu zvisipo nemakuhwa ekunyepa kana nenyaya dzokunyepa unowana $30 chete but cheta kesi yeupenyu hwako hwese ugodzungaira muSouth Africa mugotambura ugodii ugoshaya kuita chinobatika vadiki diki vamwezerera kwachinda kumberi nekuda kwezvinhu zvanenge wakadii wakazvikesera wega wakazvitsvagira period. Hanzi bashakira vandigirawo disco rinozobereka makonzi. Hanzi please ngoma simba varipiko mukoma simba sikuona mapepa angu asekutambura zvaringoita ufunge pana just doing beg ndoti zvina mwari mukati ndisikutomboona ino mukoma masimba wacho varipi vanouya panapa vatanga kutaura zvinhu zvisizvo mukoma masimba amuvazivi varipi uizi kwai motengesa mvura yezvitunha ndotengesa mvura yezvitunha iyo kana uchizoda uye kuzotengawo kuseri uko ndinouraya zvitunha ndichitengesa mvura yacho ndizvo zvanga ndibvunza izvozvo ndinotengesa mvura dzezvitunha nditori nayo yakazara mufiriji yandakauya nayo kubva kuAfrica zvitunha zvokuti kana ukangouya chete uchingoti uri kuda mvura yechitunha mari yako chete ndotokutengesera ndinotengesa mvura dzezvitunha idzi ndotengesa munopa answer kwai vati ndotengesa tsvagawo yako utengese uite mari imebudisa ndiri kupenya penya mukoma mazimba wageza nagezeswa natalent madzimai ndoandigezesa wakatishona tepewe akugezesa akomana ndiri pavhidhiyo ndichigezeswa namadzimai talent ndakageza ndakachena nhasi mukoma mazimba wakachena hanzi kuchene murume wangu uwaratidze ndakati ndopfeke chizvo hanzi iro jaketi iro ndakati harisi jaketi ijamba mudiwa welcome to diaspora talent. Anyway, SIS MELLY chokutanga anyway pamental health zvandakatiza inini chokutanga pane urwere paita urwere so ukamakazviramba hapana zvamuri kuita kutozvigamuchira kuti taita urwere right then the next thing kwakuenda kumashure mbijana urwere ari kudei murwere ari zvokutaura zvake ada kumbotaura achimbotaura zvake so maita sei wedu mukatraya mugwedii maedza zvakawanda regai mukoma masimba wangoita pre-approval vaendawo malive avo vane student yavo mazuva ano student anonzi Sisi Kumbi Muchemwa vauya palive naSisi Kumbi vachimbomudzidzisa zvavo vachifara zvavo munenge matovafadza remember murwere wedu uyu haabvise hembe right haatuke zvinyadzi haashore anotaura zvinofadza Mwari saka aiwa murwere wedu uyu murwere akanaka chaizvo so makandi disturba ipapo ndinotaura kuzvibvunza kuti atadzei ndakondi kushoverwei ndokuti gaga 1 minute so ndikutaura ndopatoisa ndakalitsa nemadoctors ngati no madoctors inini ndiri pamental health ini ndiri mudenial ndiri kuramba so wedu pari dangerous ipapa pane munhu ari kuramba zvataura doctor so imi makomana mupanzwa vari mumental health nzwisisai ari kuramba ari mudenial zvataura doctor asi doctor ataura ka let's be fair ataura doctor so para kuti mutobatsirana kuti anzwisise kuti doctor ari kuti kudii papabata ipapapa ndozvakakosha because hatombonzwana nadoctor kana so a big fight for 3 years olamayangu for 3 years so imi mubasa venyu vari mumental health kuti okati mukoma ndiri mumental health mune right chaizvo 100 tichifamba mbijana iwa kutitsanangura manje
uyakuchinzwisisa manje mabati mabatsira nemadokta kana mushonga yainenge yakushanda manje mishonga yakabayiwa munhu asinganzwisise soka munonesa anomaita nharo chete kozi kuti ndakatoita munhu kwayo kuti mushonga kai sana kuna kutopenga kai saka anyway ndinokutendai ona mai wangu ndinokutendai asi takuona simeli chiurai nguva inyakwana mukoma simba ndarwadziwa lakini takagadzirira life takagadzirira takageza murona wenye akazondigezesa akandipfeka jaketi iro takaripfeka takanzi wachena wachenera SIS MELLY chienda palive ndauya palive nonzi nguva inyakwana aita ndirikunyepa mandingwadzisa ipapo ipapo hapasi fair hazviiti ona mai wangu solution SIS MELLY aiwa SIS MELLY ipai ngoma masimba live zawo waite malive awo zinganetsa antu adzingoma masimba aita malive awo ino ndapedza hangu SIS MELLY patanda pataneta mani tapataneta mani ndapedza mukoma masimba anzalzi mukoma masimba mental health yamutaura kuti mune mental health muda kupiwa malaifu muda kupiwa approval ekuti muite malaifu makasenda message kwandiri mukoma masimba mukati munoda kuita godhipa yatite tilt nabhanda mukasenda screenshot mirai ndipo ipapa nozonesa andipa hangu pabulu munyarara chirega indipomasimbonyarara chimbonyarara bozati nozomasure kuti mukoma masimba mukati imimi mune nhingi yesi Prophet Magadalini mukati imimi mune makablock ini ndikabva ndati hazvikwanisi kuti muyozita life iyoyo pano nokuti muchahoi matumwa handichika siyanai nenyaya iyi ndosaka ndisina kuedai plus mukoma masimba unotumwa here imi mukoma masimba kuti ndi mukoma masimba utaura mukoma masimba ungatumwa shuwa kutumwa mukoma masimba mukoma masimba unoda munhu wese ayo hauna point hazviite mukoma masimba utumwa zera ramukoma masimba kutumwa madairis be fair madairis mira alapoint don't go to ndipi mukano wekuti nditaure handichakupi ndinodedzei mberi ndinodezako asi wandirwadzisaiwo wanzanzi yangu ndaita sei ndatanze chida ndakamboresa vanhu panapa ndai ndakageza panapa ndaichizvifarira panapa unoda kuti disturba chete hanzvanzi hanzi voice crying aiti kuchema aita sei ari palife izvezvinizvi ma-fault naundudze pana pando pandaziva kuzi SIS MELLY 115 106 tinopedzera 9 chii kuzvipitika ndiri kwazuva guys ndiri kwazuva ndikuziva tinyaya handei kwazuva guys handei kwazuva zuva ri kunzi ari kuchema uko handei kwazuva tinonzwa tichi handei kwazuva handei kwazuva